Do you ever just get to wondering by the way things are today? So many on board the gospel ship and going different ways. If we all pull together like a family, me and you, would come a lot closer to doing what the Lord called us to do. Jesus built his church on love, that's what it's all about. Trying to get everybody safe, not to keep anybody out. The door is wide open and just as big as the Father's heart above. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. When the shepherd found the lost sheep wandering from the flock, in loving arms he held it. He did not blame or scold. Now we could learn a lesson that will make our efforts blessed. Our methods and our message must be filled with tenderness. Jesus built his church on love, that's what it's all about. Trying to get everybody safe, not to keep anybody out. The door is wide open and just as big as the Father's heart above. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerikudzo handitika. Isusu tiri panapa. Ndoda kuti mukangano wevabereki vamasiya kumba ndini mubereki chete. Ane kodzero handititeseka. Ndini mubereki saka pataya kuno kuti vaya takamirira vabereki. Kana vane nharo dzavo ndozopedzerana navo. Dzedu topedzerana kunoko handizvozvoka. Yes, vana vangu ndoda kukuudzai usapedze upenyu uchimhanyisa ajenda isiri yako. Haubudirire. Iwewe mhanyisa zvako. Imi munozviziva kuti panyika pano umwe neumwe ane chirongwa chake. Iwe tera chirongwa chako. Mwari akuitire zvakanaka patichadhiskasa. Kana musiri kuwirirana neni munosumudza ruoko. Mondiudza kuti hatisi kuwirirana nemi. Kana muchiwirirana neni munoramba makanyarara. Asi haisi nguva yenharo. Ndizvo handitika. Toda kuti tiwirirane pana izvozvo. Ndisati ndataura zvandiri kuda kutaura. Vanangu ndoda nhasi discussion yedu yatiri kuita mukati mezuva ranhasi. Ndeyekuti izvo hazvizokubhadhari kutora benzi oripa hembe dzakanaka risati rarapwa oriisa mumba. Nekuti chinonetsa ndechinoti imba inogona kunge iripo musingagariki, kwete nekuti iwe haugariki newe asi uri kutiza benzi. Saka kunonzi kuchenjera kusiya mapenzi ari mumutsetse wemapiritsi, kuitira kuti kana apedza kurapwa vanokwanisa kuraramika newe. Pamusana pekuti upenyu hwebenzi haudhisturbeki. Upenyu hunodhisturbeka ndewe munhu ane order achirarama nebenzi. Vanangu, exactly. Zvebenzi zvakatodii? Zvakatobhadhara. Rinoda sadza raro risina kuuya nemari. Rinoda pekurara pakanaka risina kutenga mubhedha. Rinyangwe rendi rinenge risina kubhadhara. Richiti sara uchitaurirana nalandlord. Rozoya manheru iro richiita mupengero wani waro. Saka ndati basa relationship haizi yekurapa mapenzi. Amen. I hope you hear me. Yes, sir. So decision yamuri kuita nhasi mukurarama kwenyu ndeyekuti izvo usapfekedze benzi sutu. Amen. Rega benzi riite sei? Yes. Ndaitaura nomwe mufana wangu mwe musachiti izvo. Chiri kuita kuti vanhu varambe vachipenga hanzi we are not treating them well. Ndikati vanofanirwa kumboitwa sei zvikanzi izvo
munhu anopenga akangofanana nemunhu wese. Ukamuitira zvakanaka anoreacta zviri different. Ndikati theory yako yakanaka, ine hangu andoziva hadaro. Saka iwewe pauri kuda kuti tiite kaministry kako aka, unotanga wambo demonstrate. Nekuti unogona kungoona mapenzi anopenga zviri nani, asi andoziva ini anorova. Kutaura kwandiri kuita izvozvi rimwe zino haana. Ende chakaitika ndechekuti izvo hanzi iye matauriro ake anoti iri ranyanya iri. But kune benzi ringanzi ranyanya here. Benzi chii chete? Ibenzi. Ngatinamatei. Baba vangu namuponesi musiku wedenga nepasi maita henyu matisanganisa nevana. Chitibetserai. But tinotaura zveukuru hwenyu mugopiwa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Ndiri kuverenga mukati mebhaibheri rangu rechikaranga, mukati mebhuku ramapisarema 121. Inotanga ichiti, ndichasimidzira meso angu kumakomo here. Amen. Kubatsirwa kwangu kuchabvepiko? Zvikanzi napavhesi ya2, kubatsirwa kwangu kunobva kuna Jehovha, wakaita kudenga nepasi, uye haangatendere rutsoka rwangu kuti rutedzemuke. Ndoda kuti mupake ipapo. Mapaka ipapo, moenda pana Amos chitsauko ndecha 5, vhesi ndeya 19. Inoti, zvichaita somunhu anotiza shumba, ndokusangana nebere. Kana seanopinda mumba akabata pamadziro, ruoko rwake ndokurumwa nenyoka. NdiAmos uyu ari kuti ndiri kutaura in this context. Nai ndiga dewaunza vana kakunoko handingangoparidzi panapa ndiri ndega. Kose muri kuenda nekumanera musiri kujamba nepapa, handito zvamunoita pamarelationship, unongojamba nepesa. Ndanakidzwa ndevana vanotoziva kuti apa apaite sei, apaite. Kana uda kukwira zvakanaka unoenda nekupi, unoenda nemanera. Asi pamarelationship ukataridza umwe neumwe ari kungobva nekona yake achingoti bhoko chakadai, handiti umwe achingobva akati bhoko chine papa. Toti ngatiise order, zvinoda masteps zvinizvi, imi moramba moita nharo. Right, vanangu maita henyu mauya. Saka Amos chapter 5 verse ya 19 iri kuti, patangwa pachitaurwa na David. Sumuka mwanangu. David atanga achiti izvo, uyu ndiye andiri kutora uyu semunhu ane dambudziko. Mira hako wakanitarisa mwanangu. Uyu ndiye andiri kutora uyu semunhu ane dambudziko. Saka uyu ari kutaura atosvika kudambudziko. Saka ndoko ari kubvunza kuti kuno uku ndichasimudzira meso angu kumakomo here, nekuti kuno uku ndaakuda help. Saka parealize kuti ari kuda help, ndokumba atarisa all over, ndomba aona kuti vanhu vaifunga kuti they will bring joy in her life havakwanisi. Ndokumba achinja formula zvikanzi, no, I'm no longer interested in the help from below. Ndaakuda kuti ndisimudze maziso angu zviri nani nditarise above. Nekuti munhu anogona dhiri iri haazi pakati pevanhu. Wapabata. Saka munhu anga akuziva manje kuti rubatsiro rwangu haruchabvi pamunhu, asi rubatsiro rwangu rwakubva kumusiki wemunhu, ndiye wandaakuda. Ndoda kuti mumire makadaro. Zvikanzi why? Zvikanzi nekuti zvichaita semunhu anotiza chii? Shumba. Onosangana nei? Nebere. Now, iwa mwanangu zvitaurwa nebhaibheri. Bhaibheri riri kuti zvichaita semwanasikana ane kumba kusingasevewi nenyama. Zvichaita semwanasikana ana baba vasingagoni kutenga pizza. Zvichaita semwanasikana ana baba vasingakupe pocket money. Zvichaita semwanasikana asingagone kuafoda 3 meals. Hanzi chichaitika muprocess yekutiza nhamo iyi, chausingaziva ndechekuti uri kutiza shumba, asi uchinosangana neni Machando Elder. Saka zvauri kuita ndezvekuti you think you have solved the problem,
by evading principle. When you do not realize, when the unprincipled fail, you still need God in your life. Saka uyari kuedza kutita one manje kuti when you are solving earthly problems, remember men will fail. When they have failed, you will need help from above. Why? Pamusana pekuti kune vazhinji vakaroorwa vachiti ndagarika, vakaroorwa vachiti ndane murume, vakaroorwa vachiti takuenda. Saka ndiri kukuudzai vana vangu musati mauya kuti chikoro cheupenyu chakamira chakadai. Munditeererese nekuti ndatumwa kwamuri. Munditeererese shoko nderenyu. Munditeererese ndini baba venyu. Munditeererese ndini mai venyu. Ndokukumbirai vana vangu nemweya waMwari. Ndokukumbirai vana vangu muchakagara. Ndokukumbirai vana vangu muchatemwa dzinobva ropa. Ndokukumbirai vana vangu muchiri soba. Ndokukumbirai vana vangu musati masaina mapepa. Ndokukumbirai vana vangu musati manzi misisi. Ndokukumbirai vana vangu usati waane mwana. Ndokukumbirai vana vangu usati waramba chikoro. Ndokukumbira mwana wangu usati wamitiswa. Dzikama, kana uchinge wapedza kudzikama, timbotaura tikuonese kwauri kuuya, uye nemunhu kwaye, nekuti mapenzi uku mapirisi hakuna. Ndozvokwadi. Ende hazvigone, hazvibviri kurapisa munhu asiri kukoopareta. Kuti munhu arapwe anoda kukoopareta. But honai chinorwadza neupenyu vanangu. Ndoda kuti ndikubvunzei mese muri pano. Toti iwewe watumwa naMwari, zvonzi enda unovhura chechi. Ndoda kuti vanhu vaende kudenga. Obva wabva pano, osvika pavanhu vagere pabhawa, ona vakapfeka mamini avo. Obva wapfekedza hembe refu, ouya navo kuchechi. Obva wapfuura ipapo, onosvika vamwe vanhu vanga vari kudisco, vakadhakwa zvavo, ovapfekedza sutu, ouya navo kuchechi. Obva wabva ipapo, onosvika pane vamwe vanhu vari kurara pese pese, ovapfekedza sutu, ouya navo kuchechi. Obva ipapo, obva wasvika pane vamwe vanhu vari kudanana nesu madzibaba avo, and they are very comfortable with that. Ovapfekedza hembe, obva wauya navo kuchechi. Hatingati here kana uchinge wapedza chechi yako yazara. Yazara, ndozvokwadi. Asi ndoda kukubvunza kuti ukanzi pavanhu vako maKristu mangani unobata ani? Ichechi yakazara with the clothed but not principled, with the clothed but not healed. Yet the principle of salvation yakanga isiri yekuti vapfekedze. Principle of salvation haisi yekuti ndavabvise makeup. Principle of salvation haisi yekuti ndavabvise matrousers. Principle of salvation haisi yekuti pfeka mini. Principle of salvation iri kuti kupfeka mini is confessing a condition. Yes. Condition ya religion inoda kurapwa. Yes, kana religion arapwa momupfekedza. Kana achinge apfeka amutora akamuisa mumba anobhadharwa. Anobhadharwa nekuti kudiko raimbove benzi rikarapwa rikapfeka rave munhu kwaye enda naro kumba. Asi dambudziko nderi mapenzi anopfekedzwa. Urema hunovigwa, upombwe hunopfigwa, kubiwa kunovigwa, kurara pese pese kunovigwa. And you come here pretending to be smart, believing when you get married all fools will become wise. Believing when you get married mapenzi ese achapora. Believing when you get married mhombwe dzese dzicharega. I want to tell you, usadrege mapenzi aMwari kubva pana Jesu. Otora religion asati apera, asati apona, asati amunhu kwaye, omupfekedza sutu, and you call him a girlfriend. Amen. Amen. Religion musiya arapwe. Nekuti harisi basa rerudo kurapa zvinhu izvi. Asi chandoda kukuudzai vana vangu, vazhinji venyu are too busy recruiting for Christ but not using Christ's method. Saka David azobvunza kuti saka zvinoita hanzi zvichaita semunhu ari kutiza shumba pawaiti ndaronga, semunhu ari kutiza chii uchinosangana nei, semunhu ari kumhanyira mumba achinozamba pamazirorumwa nechii, kwete nyoka yapa next door, kwete nyoka yatete vako, kwete nyoka yamai vako, kwete nyoka yababa vako,
nyoka yawakazvirongera. Uri soba, wakafunda, uchiona, uchiita, zvaunonyatsoziva kuti riva iri, hakuna umwe uchabahwa kunze kwangu. Saka ndauya kuzogadzira nyaya idzi vana vangu kuti titaurirane. Musati machembera sesu, musati marovora sesu, musati marovorwa sesu. Kuti mwanangu, masovhira uri kuita problem iyi, pana akambowana anza here. Gara henyu pasi, ipapa. Chinonetsa ka? Ndechoti ukati kuna vanhu garai pasi vanotiza havachienda kwavarida kuenda. Number 2, challenge yatinayo kumuchato vana vangu ndeyekudai. Unouya iyewe ndiwe munhu kwaye. Unouya iyewe ndiwe wakarongeka. Unouya iyewe ndiwe une future iri bright. Unouya iyewe ndiwe unoda kuchengeta mai. Zvinoita manje ndezvinoti unokwekweredza benzi uya naro mumusha mako. Una zvinoitika, handiti waita benzi rako. Vanangu nditererese zvakanaka, waane benzi rako. Umva wadaidza mufundisi, oti mufundisi, kumba kwangu ndine problem. Uyai muzondibatsira. Unoziva kuti vafundisi vanodii? Vanouya voita analysis. Voona kuti munhu angatosolva problem munhu kwaye kuti anzwisise benzi, because benzi harigadziriki. Saka chinoitika manje ndechekuti izvo, when you marry, the schooled will be unschooled, so that you become like benzi, kuti urarame nebenzi. Ende benzi riri kungobenefita. Ndosaka mai vako iwewe vachiudzwa unzi gara ungasiye vana. Chinoita kuti vagare hakuzi kupusa. Inyaya yekungoti izvo, the schooled become unlearned. Why? Because vakauya nebenzi. Saka chandinoda kukuudzai ndechekuti pfekai muchikuno, rongekai muchikuno, ipodai muchikuno. Asi vazhinji venyu, the day you will say I do, you will say goodbye to all the feelings, to all the emotions, to all the aspirations. Why? Uchamwa mapiritsi echirwere chisiri chako. Kuti benzi rigere riripo, riri kunzizvo adjust. Benzi rigere riripo rinozati rendi rida kubhadharwa, riri kunzi accept him. How will you accept it kana zvichinge zvazodaro? Ndosaka tiri kuti vanangu muchazoita tsumo inoti kana maakumberi, good things do not happen to good people. Saka patiri kudiscussa these issues of life, hatisi kudzidiscussa tiri muudzinye, toda kudzidiscussa with a very sober mind. Garai pasi vanangu. So, Nakunyada, inzwa unzwe mnin'ina. Bhaibheri rangu rinoti, mukati mebhuku laLuke nemukati mebhuku raMark, hanzi Jesu akapfuura nekumarinda. Zobvaona kune imwe mufesi ainzi Legion waigwara. Zvikanzi asi kugwara kwake aita akasungwa necheni waidambura. Ende achigara kumarinda achizvicheka-cheka. Hanzi Jesu paakapfuura neipapo akamubvunza kuti unonzani? Hanzi mweya yakaipa yakanga iri paari ikati izvo, isusu tinonzi Legion because tiri vazhinji. Yati isusu tinonzi Legion because tiri vazhinji. Bhaibheri rangu rinoti Jesu, ende munoziva chinondinakidza, hanzi mweya yakaipa yaive mumunhu ndomva yakumbira Jesu, zvikanzi musatidzingise tichienda kumawere nekuti hakugariki. It's either motisiya tiri mufesi uyu kana kuti motiisa munguruve. Papane two options. Zvikanzi Jesu, motisiya umu kana kuti motiisa munguruve. Zvikanzi Jesu akadzinga mweya yakaipa ikapinda munguruve dzikaenda kumawere dzikafa. Imimi hamunzwe chishona imi. Hanzi mweya yaive umu yakapinda munguruve zhinji
dzikaenda kumawere dzikafa, sei dzakatadza kunyudza munhu 1 dzaigona kunyudza nguruve zhinji? Ndibvunza mubvunzo wakaoma. Sei mweya iyi yakati yapinda munguruve, nguruve dzikanyura, asi munhu 1 yakatadza kumunyudza? What do you think is the reason? Hautoziviwo? Newe hautoziviwo? Newe? Kuti munhu 1 haana kunyura, nguruve zhinji dzikanyura. Hanzi vanhu pavakamhanya kumba vakanotaurira varidzi venguruve kuti nguruve dzainda dzapera, havana kutaura zvearapwa. Imimi munonzwa chishona here? Pakanyura nguruve zhinji, pakataurwa nyaya hapana kutaurwa yezvauyu, pakaramba pachidzokororwa yenguruve. Hanzi vakauya kuzoona, vakasvikoona memba iyi right yakagara iri patsoka dzaJesu, yakapfeka, yakakwana, vakatya. Vatya kudaro havana kudzinga Jesu, vakamukumbira kuti nereti yelosi yenguruve iyi mukaramba muri muno nemawandiro akaita mapenzi, tinoita losi. Saka imimi tokukumbira iwo kuti musevhe nguruve dzedu, moponesa 1 right nezvamatoita sei kudhara nezvamatoita kudhara. And you know what? Uyu nyakuponeswa ndokumva anzwa argument yevanhu akazwa kuti ndikasara nawo ndiri patight. And what does he do? Omva ati kuna Jesu, inini ndinoda kufamba nemi because vanhu ava vanotya imi, musandisiye navo. Zvikanzi naJesu, vamwe havachaponeswe nekuponeserwa kumarinda. Your testimony is enough. Saka iwo ndakukusiya as a proof of what God can do. Saka uyu paakasiyiwa manje, mweya kanga isingachatizi nekuti yasangana naJesu ari kufamba, asi yasangana naJesu aamumunhu. Amen. Saka basa raitwa naJesu rasiyirwa munhu kuti vanhu vapone. Ndoda kuti mupabati vanangu, mazvinzwa ka. Why ndiri kudaro? Number 1, vanangu, tine vana vazhinji vakaroorwa because vana baba vemukomana wavo vaive nebenzi ravo ravakashayira mushonga. Ndomba vaona musikana ari nani, vakati chiuya uroorwe kumba kwedu kuti urape benzi redu. Saka iwo pauri kuenda semunhu avhura sejari, hausi kuenda kumuchato. Muri kubata zvandiri kutaura? Saka vanangu, zvinoitika ndezvinoti pamunenge muchifarirwa nanatete, pamunenge muchifarirwa nanamai, pamunenge muchifarirwa nanababa, munobva maita confusion, mufunga kuti ndapinda. Chausingazoti mawapinda uri kunovhura sejari yezvirwere zvausingarapi. They will be very happy vachikuona, but ndoda kukuudza, you are going to sacrifice peace for their smoothness. Saka haikonai kunyengerwa nekufarirwa, haikonai kunyengerwa nekupuhwa pizza mune zvirwere zvamuri kurapa. Ende vanhu vamuri kurapisa kana vapora havazodyi nemi, vanonosevha vanoda vanhu kwavo. Chenyu chaive kurapa, vanozobhenefita ndevamwe. Kana benzi razoporera mumaoko mako, harigare pana dokta, nyange iwani pang'anga hapagarwi. Ingawani munhu anopona anoenda kumba. Ndoda kukuudza kuti benzi raunaro murelationship iko zvinezvi, parichapora richaroora mwana wangu. Nekuti rinonyatsoziva kuti ava hatitore hatingaisi mumba, ava vapedza juti ravo, ava vapedza zvekurapa, vane zvivindi. Yes. Saka vanangu, hatisi kukuomeserai, patiri kukuudzai kuti muri pano pacollege, rongeka. Uri youth, rongeka. Mapenzi auri kurapa. I am telling you, the reason why you are in your 5th relationship,
The reason why uri mu7th relationship, the reason why uri mu10th relationship, uri kudispatcha vapora. Havapedzi gore vasati varoora. And listen to me, ndoita hangu sendoreva nhema, asi ndinotaura zvokwadi. Ndoziva kuti zvinorwadza nekuti wakutovaverenga. Ndoziva kuti zvinorwadza nekuti wakutovaona. But ndochokwadi. Mapenzi ako ese akarapwa musejari yako vakutonzi vana mai ningi, vakutonzi vana baba ningi, because you are a very good doctor, but hauna musoro. Unoziva chondibhoa, handina mamwe matauriro andingaita hangu, but iwe kana uriwo ita statistics dzako nyatsoona. Handiti pa7 vaya, handiruziva kwavari izvozvo. Hauna confusion kai, unoziva kuti uyu wakarapa, alright akambaenda. Unoziva zvaaita futi paidanana neumwe uya uya. Aiti ndiri munhu wechechi, I am an elder, handirare kwese kwese, iwe uchimupa service uko ari muKristu. Iwe uchimupa service uko ari muKristu. Saka paakanga akuda kuroora veservice, endererai mberi muchiprovidha zvenyu chiservice. Saka ndiri kuti rega benzi revanhu rirapwe naJesu. Pamusana pekuti ndokuudzai kuti muprogiramu iyi ukaita zvekutamba unoita loss. Vanorara kumba kwako pacollege, vachadya kumba kwako pacollege, vachakisa iwe pacollege. Asi kana vachinge vapedza vaserious, chepiri munin'ina wangu asati apedzisa, chandoda kukuudzai vana vangu ndechinoti murwere waive asina nguruve. Saka vane nguruve vaida kuti arambe achirwara kusevha nguruve. Yes. Saka iwewe usafunge kuti munhu weWhatsApp has you at heart, ari kuitira nguruve dzake. Aione mabundles aunotenga kana ndiwewe, iwewe unofunga kuti vagovhara, vanofanirwa kukupa more of porno. Ukaona imwe wokukandira kamwe, ona imwe wokukandira kamwe. Iwo paunenge uripo manje unofunga kuti internet is saving you. No, vari kuitira nguruve dzavo. Ende ndokuudza kuti pamabhuku avo e-accounts, they are making money out of you. And you are creating a fool out of yourself. Uri munhu mukuru iwe. Muri vanhu vanofunga vanangu. Muri vanhu vakaenda kuchikoro imi. Unoti kwavo kukuda, kwavo kukufarira. Unofunga kuti maprograms yese yangaite padhora chetere. Vari kunyatsozviziva vanangu kuti when they have created a fool out of you, you will become a fool for life. Asi nguruve dzinenge dzichiko. Nguruve kuabato dzichapinda. They are going to make money and feed you with more, but religion haupore. Saka kana tiri pano tichiti tiza upombwe, hatisi kukuitira rafu. Handiwe unonakidzwa neupombwe, but you were recruited well. Uri muranda pachinhu ichi, uri mugezi wenguruve pachinhu ichi, uri musevenzesi pachinhu ichi. But after you have toiled and labored, you will not be rewarded. Never. Uchazviona zviri kure mwana wangu hauzvioniwe. Uchazviravira hauzozvimedzi. Uchazvipromiswa hauzozvipiwi. Nekuti David anobvunza, ndichasumidzira moto wangu kumakomo. Hanzi kukubatsirwa kwangu kuchabvepiko. Zvikanzi kwete kuboyfriend yandakarara nayo, kwete kugirlfriend yandairara nayo, kwete kune vandaitengera pizza, kwete kune vandaidya pizza navo, asi ichabva kuna Jehovha musiki wedenga nepasi. But chiri kunetsa vana vangu, muri kuvhiringawo kamana mudhara. Chiri kunetsa vana vangu, muri kurarama semahadhi. Chiri kunetsa vana vangu, muri kurarama sana Mwari. Chiri kunetsa vana vangu, muri kurarama senzonzi ndimu neyesi. Chiri kunetsa vana vangu, unofunga kuti ndiwe mavambo nemagumo. Chiri kunetsa vana vangu, you think marriage is for the beautiful. Chiri kunetsa vana vangu, unofunga kuti marriage ndiye well packaged. Chiri kunetsa vana vangu, unofunga kuti ane mukomana wese acharoorwa. Chiri kunetsa vana vangu, muri kubvisa mudhara pachinhu chake. Mwari ari kuti ko ruponeso rwangu ruchabvepiko? Zvikanzi aiwa, ruchabva kuna Jehovha musiki wedenga nepasi. Saka ndiri kuti vanangu, mugore rino ramuri kurarama,
ikonomi dzichita zvadzinoda. Muikonomi mugore rino yandikurarama, unemployment yakamira sezvayakaita. Ndoda kukuudzai, achaenda naMwari zvichaendeka. Exodus chapter 33, verse 22. And it shall come to pass, while my glory passeth by, that I will put thee in a cleft of the rock, and will cover thee with my hand while I pass by. 1762. Komana anonzi Augustus, top lady, ari mukati menzira chienda kunoita basa raMwari. Kwakanaya zvikuru zvinotyisa. KuEngland ndo kwakaitika nyaya ishi. Ndobva atsvaga kuti ndowanda papi. Ndobva aona dombo riri pakati it's a rocky area, pane matombo mazhinji makuru, but ndokuona rimwe ranga rakarembera, but rakagadzirwa iri shelter. Ndoma akakwanisa kunopinda mvura ichinaya, akawanda imomo. Ndobva anyora rwiyo runoti Rock of Ages, cleft for me, let me hide myself in thee. Akanga akatarisa, akaona zano raMwari rekusanogadzira dombo mvura isati yanaya. Ndiri kunzikwa nevanhu vashoma. Akanga akatarisa, akaona rudo runa Mwari rwekusanounza Jesu kurasika kusati kwavapo, kuti kana pane vatambudzika vawane pekuwanda. Saka paari kuti ndichasimudza meso angu, rubatsiro rwangu ruchabvepi? Inyaya yekuti akanga atarisa, akaona kuti vanhu vakandikomberedza, ndikavaudza nyaya yangu, they will judge me. Ndikavaudza nyaya yangu, vanotanga kufamba vachitaura nezvenyaya yangu. Ndinopinda pai? Rubatsiro rwangu runobvepi? Mwari akati kuna Moses, kuna Exodus, Moses, nokuti ini ndiri mutsvene, iwe uri munhu wechivi, haugoni kutarisana neni ukararama. Asi ndichaita kuti uve pedo neni, ndichaita kuti uve padhuze neni. Nemhando ipi? Pane dombo riripo rakagadzirwa kudhara. Saka kana iwe ndakuuya, iwe enda unopinda mudombo. Kana wapinda mudombo, ndichakufukidza neruoko rwangu kuti ndigopfuura pauri zvisina effect kwauri. Nekuti chimiro chauri, kana ukazviunza papresence yaMwari, haugoni kurarama. Ndiri kunzikwa nevanhu vashoma. Toda kuti tinamate. Mwari akagadzira rubatsiro rwako in Jesus Christ. Dombo remakore rakatsemurirwa kuti ini newe tipinde mukati mani. Kana mhepo dzovhuvhuta, dzimwe mhepo dzacho vanangu imhepo dzemabackground, mapenzi anga achitaurwa panapo. Vamwe vacho makanditarisa, muri mavictims ema-wrong choices amakawana aitwa. There is a rock cleft for you. Haugoni kupabuda kana Mwari asina kukudzivirira. Haugoni kubuda muhondo dzebackground usati watanga yako iwe nyaya, utori nadzo kudhara. But Mwari ari kuti kana nguva iyo yechizenge yasvika, rangarira kuti kune dombo. Saka toda kuti tinamate. Kune vane heartbreaks, there is a rock. Dai maiverenga chapter 61 yamapisarema verse 2 inoti vakomanaka, when my heart is overwhelmed,
take me to the rock that is higher than I. Ari kuti kana hondo dzauya muri peraona Mwari, problem ndeye pandiri. Problem haizi yekuti nyika yashata. Problem haizi yekuti economy iri kunetsa. Problem ndeye pawakamira. Take me to the rock that is higher than I. Dziri kundidherera nyaya idzi nekuti ndiri mupfupi. Dzandidherera nyaya idzi nekuti ndine limitation. Dzandidherera nyaya idzi nokuti handina simba. Take me to the rock. Ndetonga mire Jehovah ndiri fambi munyika mone simba. Vanhu chete vachabenefita muupenyu hwanhasi vanhu vanogamuchira kuti vane malimitations. Zvanzi nemutauri ataura pekutanga, to my father and your father. Vanhu vanotenda chete kuti kana pasina Jesu hatina chatinokwanisa kuita. Ndo vari kunzi panapa ndichasimudza meso angu. Vamwe vese vachatiza. Muimbi anodaro, vanditiza vamwe vabatsiri. Mubatsiri wevanhu garai neni. Toda kuti tinamate. Dombo remakore. I'm tempted to... This story reminds me of the story of Charles Wesley. Charles Wesley was the brother to John Wesley. Vari mabrothers ndo vakaita kuti chechi yeMethodist ivepo. Two brothers, Charles and John. Saka vakasangana nepersecution yakakura. Vasangana nepersecution yakakura. Pakagarwa musangano umwe musi wainzi nemasoja tiri kuda kuuraya Charles. Saka vakamuvinga, akaungana achinamata nehama neshamwari. Ndobva vatendi vese vasimuka, including Charles, vakatanga kutiza masoja. Saka vakanga vari kutiza, but vanga vasiri kuziva kuti masoja vanga vari under specific instruction yekubata Charles. Saka Charles akaramba achitiza, ari kutiza, ndobva aona panga paine gomo, ndobva atiza achinopinda mugomo. Unfortunately, pamusoro pegomo iri ndo panga pakamira army commander. Saka akanga achinyatsoona, anoti masoja vatsvaga pavanhu vese, vakati where is Charles? The commander akati Charles apinda mugomo, ndanga ndichimuona. Saka vanopinda, vapinda mugomo, Charles akapinda, ndobva awana bako ranga risina kukura, ndobva apinda akawanda imomo. Ndobva masoja vapinda, ndobva vatanga kumutsvaga, achivaona ivo vasingamuoni, vachimushayiwa. Hamusi kundinzwa? Vachimira paari, vachimushayiwa, kusvika vakabuda vakati hameno kwaenda, tamushayiwa. Ndo saka akanyora hymn 59, Jesus, lover of my soul. Jesu wangu mudiwa, ndinouya kwamuri. Ndivigei muponesi, kudakara kwanyarara. Bamunini, munofanira kuvigwa. Vakadzi vanhasi havachatyi varume. Vaitya varume ndivana mbuya venyu. Vanhasi havachatyi varume. Ndivigei muponesi, kudakara kwanyarara. Mainini, varume vanhasi dzamhuka. Ndivigei muponesi, kudakara kwanyarara. Aripo here anoda munamato, anoti Mwari, ndirangarireiwo. Rock of ages, cleft for me. Dombo iri rakagadzirirwa kuti ndipone, kuti ini mhombwe ndigone kudana zita raJehovha ndikasafa, kuti ini mbafa ndidane zita raJehovha ndirege kufa, kuti ini wemasleep over ndidzokewo kuna Mwari ndisingafi. Rock of ages. Aripo here masikatano anoti ndoda kuzvivigawo mukati medombo iri. Umwe anoti take me to the rock that is higher than I. Umwe anoti Jesu wangu mudiwa, ndivigei kudakara kwanyarara. Naaripo noti zvichibvira ndinoda kutanga patsva, ndoda kuti Mwari ave mubatsiri wangu kubva nhasi zvichienda mberi. Zvakaitika mwanangu. The gospel of grace
is the gospel of Christ. We preach grace nekuti ndo yatakatumwa. Tinogona kukutsanangurira kushata kwezvauri kuita, but ndinotozviziva kuti vazhinji venyu munozviziva izvo. Chamusina isimba rekubuda mazviri. Hamuna hope yekuti munobudika here. I've come to tell you about Christ. There is a rock. Kune tsime rine mvura rinowanikwa padombo. Nokuti vhesi inoti vakamwa padombo, dombo remwe rakavatevera. Dombo iri rakanga riri Kristu Jesu. Saka toda kuti tinamate. Aripo here anoti Mwari ndirangarireyo. Kuti nekuvhuvhuta kuri kuita nyika ndivigeiwo muponesi. Naripo simuka tinamate. Jesu wangu modewa ndinouya kunemi mananda chepo cha mpupu ndiwi ponesida kwa nyara munondeto komosha dimichidzi musandese tenzi ndosimbira kunemi ruba zerwa mundifu tunapedza kuimba song ishi. Ndinozviziva kuti pakati pedu pane umwe munhu ari kuti Mwari, pandanga ndasvika ndandisisina tariro, ndakuzvisa mumaoko enyu kuti mundibatsire kubva nhasi zvichienda mberi. Kana zvichibvira ndakuda kutanga patsva nemi. Mwari anozvigona. Saka magariro atakaita ari so strategic. Pane nzira dziripo apa, ndaona pane a way there, pane a way in the middle, pane there's a way uko. Saka chimwe chataitira program inoi kuti tizobatsirana newe kuti Mwari akupe a fresh page. And Jesus is merciful. Tosinoita muimbi weriyo, rescue the perishing, care for the dying. Jesus is merciful, he will save. Saka patiri kuimba, tiri kuimbira iwe. Zvakaitika mwanangu, Mwari ada kutanga newe patsva. Mwari haadili newe from the past, deals with you from the future. For he says, I know the plans that I have for you. Zvisinei nekuti warambwa, God is saying, I know the plans. Zvisinei nekuti makajoiniswa zvinhu zvakasiyana-siyana, I know the plans. Saka uya tinamate. Ndimwe Kristu ndinoda zvese kam nondipa simudza putsika rapanyiwa ndiwi muponesi da panyara munonde. Shamari, tiri kudaidza kuti Mwari anofanira kukuviga mudombo musingasviki madhimoni. Iwo unotozviziva uri pauri kuti dzimwe nguva haurari, uchirota zvinhu zvausinganzwisisi, uchiona zvinhu zvausinganzwisisi, zvimwe zvacho zvausina kutsvaga, zvimwe zvakakuwana uchifunga kuti kutsvaga masolution. Kune bako rakagadzirwa naMwari wekudenga rokuti vanohwanda imomo vanochengetedzwa zvachose. Ndo chete zvatiri kutaura. Even mafambiro ako iwe unotozviziva kuti mamwe maitiro aya chero neni handimadi, asi handina simba. Vhesi iri kuti Mwari ndiye chidziviriro. Mwari ari kuti pinda mudombo Moses. Kana wapinda imomo ndichakuvanza neruoko rwangu. Kana uri imomo unenge uri safe. Ndo chete nyaya yatinayo. Ndo saka kwanzi ndichasimudza meso angu
ndotarisa kuti nai Mwari, rubatsiro rwangu runobvepi? Runobva kuna Mwari. Ndimwe Kristo ndinoda zvese zvomu. Uyatinamate mwanangu, tatopedza isu. Simudzarwa. May God bless you. Mwana ukomborere. Yes, uya. Yes. Uyatinamate. Zita roye yini. Uyatinamate. Uyatinamate. Zvokuti ndinopinda chechi hazvishandi izvo. Vachaenda kudenga vanenge vapindwa naKristu. Mapindiro akaita muna regioni. Kune mutsa kune. Mwana ukomborere. Come. Come. Yes. Yes. God bless you. Mwana ukomborere. Yes, young man. Come. Mwana kuitira zvakanaka. Uyai vanangu. Yes. Yes. I preach Christ, the desire of ages. I preach Christ, the hope to the hopeless. Christ, the light of those in darkness. Christ, the freedom of the bound. Christ, the salvation of the lost. Christ, the peace of the disturbed. Christ, the comforter. Christ. Ndiye ega musununguri wevanhu. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakukomborerei. Takunamata. Tanga tisingadi kuti tinamate. Iwe uri ikoko uchifanira kunge uri kuno. Sapapa chitaura Elder Machando nenyaya yevanhu nenguruve dzavo naregioni. Ndaona imwe dambudziko rakakura ratinaro nderekuti zveshuwa ukanzwa nyaya yaregioni, regioni anga atambudza community, vanhu vese vaitomuziva, saka vaitodawo kuti dambudziko raregioni ripere. Tereresa unzwe ndibve ndanamata. But the same people vanga vasingadi nenguruve dzavo. I could be standing in front of an audience. Iri kuti, Lord, solve our problem, but save the pigs. Havana kuti dzosai nguruve dzedu, because vakaziva kuti dzikadzoka zvanga zvapinda madziri zvinodzoka mazvanga zviri. Tinobva pano tichimhanya nekuti murume uyu anorova. Vakati zvekuti apora zvaright. Asi dai apora neumwe mutoo unosiya nguruve dziripi? Dziripo. Kune vanhu vari kuda kuponeswa naMwari asingatauri nyaya yepornography. Kune vanhu vari kuda ruponeso rwaMwari asingatauri nyaya yemasleep over. Dai ukaregedza kuva iwe. When God solves the problem to you, He also deals with the problem to him. And the problem in that community, that was a Jewish community, ukaiverenga angari descendants ekwa Judah. Kwa Judah kwaisachengetwa nguruve. But zvakanga zvaita creep in kusvika pakuti vanhu vanga vane business rechinyi renguruve. Saka Mwari akavatarisa. Ivo vaichema dambudziko raregioni. But Mwari akatarisa from above. His problem was the presence of pigs, not legion. So when God came to solve their problem, He also dealt with his issue, which was the pig. Kana Mwari akuuya hanzvadzi kuzokubatsira murelationship yatambudza, Mwari ari kuda futi kuti akubatsire murelationship yake newe. Amen. Ndivige muponesi. Kudakara kwanyarara. Pastor utete uyai munamata. Pastor pavari kukwira kuuya kuzonamatira vana vaMwari. Mudzimai uya anounzwa kuna Jesu, vanhu vazopedza kutiza, vatiza nyaya dzavo. Jesu anoti, varipiko mai vanga vachikupomera? Jesu mai vai vanoti, hapachina kana nemumwe. Jesu anoti, neither do I condemn you. We don't preach to condemn people. We preach to save people. Amen. But pastor vasati vanamata, kana aripo mumwe chete anoti, nini I have a problem. Maybe ndisati ndauya, but ndoda kuti Mwari mundibatsire as you deal with legion. Itaiwo zvamunoda even nenguruve dzese dzamuchawana dziri mucommunity yeupenyu hwangu. Kana anga aripo mumwe chete asara, chifamba uye pastor vari kunamata. Ndimwe chidziviriro ako uchini. Uya. Musan. Mwana ukomborere mwanangu. God bless you. Uya. Mundi. Mwana ukomborere mwanasikana. Come.
Simbira. Yes. God bless you, my daughter. Come. Come. Arikuda help ndiwe. Uya mwara kubatsire. Ndinotokuudza, arikuda help ndiwe. Jesu zvema relationship izve. Haasi mazviri. Anoda relationship ndiwe ndoda kubatsirwa. He is calling you softly and tenderly. He is calling you. He is just saying, come home. Why should you tarry and heed not his mercies? Mercies for you and for me. May God bless you as they walk. May God bless you. Pastor, pray for us. We need to be on the rock that is higher than all of us. Some need to be inside the rock. Vavigwe kubva kuhondo dzemadzinza. Vavigwe kubva kuhondo dzemagenerations. We are not safe unless Christ hides us and protects us. Fundisi, taura ina Mwari. Ngati tsinzinyei tinamate. Baba vedu vari kudenga. Tinotenda nenyasha dzenyu. Nyasha dzinoponesa. Nyasha dzinouraya zvakaipa. Nyasha dzinodzinga mweya yakaipa. Nyasha dzinogona kupa tariro kune vasina tariro. Makaronga program ino nyika isati yavambwa. Mukaona mumwe nemumwe ari muno. Kunyangwe nevabati vari kutitungamirira makavaronga mukavagadzira mukavapa mashoko kuti pazuva rinonzi nhasi mubatsire vakomana nevasikana vari pano vane matambudziko eupenyu, zvikuru sei maissues emarelationships, madecisions avanoita nezvadzidzwa masikati ano zvinoda simba remweya mutsvene kuti vabude mazviri. Tinokutendai nedombo rakare, dombo remakore, dombo rinogona kuita kuti vanhu vavanzwe, kuti vaponeswe. Ndizvo vana venyu vafamba vauya kuno mberi vari kuti tivigeiwo mukati medombo rinonzi Jesu. Mutirwire mukati mematambudziko enguva ino, mukati mesarudzo dzatingadai tichiita. Shoko rataurwa, dziripo dzimwe nzira dzakafambwa dzisina kunaka. Tinokumbira kuti muregerere vana venyu nekuvanatsa pakusarurama kwose. Muvabatsire kuti vagone kukurira chivi chenguva ino. Tokutendai Mwari nekuti masikati ano muri kutodzikinura. Mweya wenyu mutsvene uri kutoshanda. Vakaipa vari kutosiya zvakaipa vachitonyorwa mukati metsamba rekupona kuti avaita sarudzo yekufamba nemi nekusingaperi. Tinokutendai nekuda kwemasikati iwano. Ropafadzai vana venyu vose vari pano. Programu ino irambe yakaropafadzwa nemi. Zvese zviri kudzidzwa nezvichadzidzwa zviunze shanduko. Tinotenda nekuti mimi mune sense of humor. Mukati mekudzidza zvinoponesa munoisa entertainment kwete yekuti vanhu varaswe asi yekuti vanhu vaponeswe. As we are entertained by you kuburikidza nevaranda venyu, musatendera kuti zviendere pasina, asi itai kuti vanhu venyu vaponeswe. Kuponeswa handi kwekungomirira kuenda kudenga, asi kushanduka mararamiro. Varipo vana vari pano vari kutoziva kuti vamwe vacho vanodanana nevarume vevanhu, vamwe vacho vanoita zvisitakaitwa, vamwe vacho vari addicted nezvinhu zvakaipa. Mwari, simba rekudzikinura riri pano. Ndora tiri kunamatira iwo masikati ano kuti dzikinurai vana venyu zvionekwe, vazvivenge mukati mendangariro, muvapfekedze kururama kwaJesu. Kana vapfeka kururama kwaJesu kwanaka nemwoyo. Tinotenda Mwari nekuti manzwa kunamata kwedu. Rambai muchitiropafadza, murangarire vatauri, mugovaitira zvakanaka, vawedzerei nguva ichipo yekuti tirambe tichinzwa zvimwe. Vazevezerei zviri kunetsa vana venyu. Ndizvo kuti tibatsirike. Tatenda nekuti matinzwa muzita raJesu tanamata. Amen. And can it be that I should gain
and interest in the Savior's blood. Died it for me, who caused this pain, for me who him till death pursued. Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? He left his Father's throne above, so free, so infinite his grace, emptied himself of all but love, and bled for Adam's helpless race. 'Tis mercy all immense and free. Oh my God, it found out me. Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? No condemnation now I dread, Jesus and all in him is mine. Alive in him, my living head, and clothed in righteousness divine. Bold I approach the eternal throne, and claim the crown through Christ my own. Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, you died for me?